Hauna kana chinhu chakaipa chaunobata. Handina chakaipa chandobata kunze kwemushonga wamakonzo wandotengesera vanhu ndowandingatoti wakaipa. Mushonga wamakonzo? Inandira kuti iwewe uri kuziva kuti uri muroyi. Ndati une shave. Une shave raatete vako neshave rambuya, mashave maviri iwayo ari pauri. Hai, zvasanda zvinzwe. Saka ndiri kunyepa kani? Hai, nonsanda zvinzwe. Mbairi ndowasikana. Ndinambuya vake. Iwe vekumondoro. Mondoro inyike zvikara yandibve. Aiwa nditadza kudya nyama. Dzokera kumusha. Ndotadza kudya nyama. Dzokera kumusha. Ndinoenda kupi chindipa pekugara. Ndakukuisa moto. Ndinoenda kupi. Ndakukupisa moto. Ndinombondipisa indi. Moto. Kudewe. Kudewe Satan. Yauzandikagare miriyebu. Kudewe. Kana wabva pano unoenda kutora chuma. Kumba kwawabva ndoda chuma. Iwe ndoda chuma. Uye nacho pano chuma ichocho. Muswe china udzoke pano nechuma ichocho. Pano nechuma ichocho. Uri kuzvinzwa here? Nzwa here. Ndoda kuparadza chuma ichocho.
ndaona mbuya vaenda unosvika kugara muchuma imomo. Saka ndaona iwo seudzoka pano, ndaona watanga kurasika njere, ndaona wakupenga, ndaona mbuya iwo vakubvunza kutogara pai. Varo kwamuri. Mune mazuva avairota iwe uchitoudzwa mushonga chaiwo zvokuti mushonga iwo ukautora ukaufuridzira munhu anoita tsaona. Kana vana vako chaivo vanoita mhemerera, vana vako chaivo vane munyama yavari kusangana nayo vasinda kusunungura. Toenda muna Jesu kuti wapona. Varo kwamuri. Iwe unotaura kuti kudii ndezvandakuitira. Ini zvatondishamisa nekuti kwese kwandinosienda hazvisati zvamboitika. Ndotonzi chuma chenyu ichi ndecheuvhimi. Uvhimi wacho waivhima muvana vako? Uvhimi wacho waivhima kune vamwe vanhu? Saka ndichakupa muna matonhasi wokuti bhizinesi rako risimuke. Unza chuma ichocho kuno. Wazvinzwa here? Ira kuchipisa pano musi wechina. Varo kwamuri. Ndozvandaudzwa nemuponesi. Ngobva ipapo. Unogara kunze kwamasowe. Zviduruka ipapo. Ndaona hondo wehwaiti pakudenga. Une vana vangani? Vairi vasa. Enda unofonera vana vako. Uvaudze kuti ndapona. Wazvinzwa here? Vana vako vese vamwe vese mashava anga ari pauri ndovaibatsirana kudya vana vako. Mashava anga ari pauri iwewe ndovanga achikudzingira vana. Wakabereka vana vakawanda chaizvo. Usina kana mwana mumwe chete, vana vaviri vasara. Zvakafanana nekuti hauna vana. Saka muponesi ati ndakuchengeta iwe nevana vako. Ndozvandaudzwa nehwai. Ruvaro kwamuri. Unofonera vana vako. Izvozvizvi. Miriam.
Iwe usatikane Miriamu.